Makadii vazukuru? Mabwera. Mauya. Kubwera mwachita anangu adabwera kare anangu nkuyamba kubwera. Kuuya kwamaita vamwe vakambouya kare, vamwe havasati kutotanga kuuya. Anovuwa ndikusishitini mbakoni. Vatsva vandiri kuona ndevapi? Ai, ndikuya mbaponi. Hanzi ndanani? Vatsva vari kuonekwa nhasi. Uyu ndiye mai. Ndanani? Uyo ndiye mai here? Eh. Uyu. Uyo. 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 Dai vache uyu. Baba veuyu. Hanzvadzi. Hanzvadzi, ndiyo hanzvadzi yacho. Ari ari naye muimbani. Akuti muuye naye iyeyu eh, tezvara ndiani? Ndibaba wacho. Vari pasi mukati. Vakutumai imimi kuti muende tezvara wenyu muno ndiani? Nauyu nsikana. Mukadzi. Pabosi na vachewa. Ataura shoko rekuti muye nemukadzi nevabereki vake ndiani? Pamusoro iseko. In fact, Zvikanzi dairai mubvunzo nasekuru wandiri kubvunza kuti akuti Oh, ende mweka. torai mukadzi nevabereki vake ndiani kana kuti ndezvenyu mega. Nkhani yano ndinayo ndikuidziva. Hanzi nhau yenyu ndinayo ndiri kuiziva Ndifuna toma ndabva pamwepo nditsudziwa. asi ndotanga ndanzwa ipapo ndigone kuitambanudza. Mukadzi akati hazvikwanisi kuti ndisimuke kuenda kumatare ndisina vabereki vangu. Ndobva tazoita simba rokunotora vabereki vake. Muzukuru. Muzukuru. Nkhani yako iyi nawe yakuyamba kubwera wabva. Nhau yako haisi yekutanga kuuya iyi asi wazvinzwa. Hongu. Mashi. Ndifuna kuifotokoza kuchoka pakuyamba tanguranyi mabwera munzira kuchitari amwe vavabve tizapiti kusokuruna nkhani imwe. Zvikanzi ndati uchitaura kubva kumavambo kuitira kuti ava vanzwe chapa kuti muzouya navo kuno. Yakaya kuyedwa nkhani ifungurani. Kana nhau iyi yakutaurwa itati tivhure Tinzwisisane. nzeve tinzwisane. Pamusoro iyi. Eh, nhau yatiunza kuno inhau yekurumwa kwemwana nenyoka. Nyoka iyi inova yangu. Pakutora kwandakaita nyoka iyi. Imbomira tinzwe. Uri kureva kuti kudii? Tanga kutaura zvakanaka usamhanya hako taura zvishoma nezvishoma vanhu vanzwisise. Kuti vanhu vese vakwanise kuzvinzwisisa zvinoda kufamba zvishoma nezvishoma zvinopa kuti vanhu vese vanzwisise kutaura kwauri kuita muzukuru. Oh, zvakanaka. Chakaitika ndechokudai. Tiri mukati mekutsvaga mabasa kuvarungu, mabasa yaishupa. Ndobva ndazonzwawo neumwe shamwari achiti ah, uri kushupika basa kuita sei, mudhara ari apo anogona kukupe mushonga wekuti uite sei, uite rake rebasa. Ndobva taura isa makumbo yako apo. Ndobva andidhairekita kwaakaenda kuBorrowdale, ndobva ndazoendako ndokusvika ndokutaura dambudziko rangu kuti ah, ndokutsvagawo basa richiramba kuita sei kuonekwa. Kanzi ah, ndinokupa tumidzi twangu pano, iwe chako kuzonotenga mafuta emvura mvura yaunogopota uchizora kumeso kuti kana vakutsvaga basa vanongwaita sei vanokutora uchipinda pabasa. Shuwa ndobva andipa tumidzi twake tuviri tutikitiki turi pasi pasi tuya ndinoisa mubhodhoro muya. Shuwa ndatenga mafuta yangu ndikaisa tumidzi tuya ndikatanga kuzora mafuta aya mafuta aya. Hakuna kutora mazuva yakawanda asi andaone chi basa ndikati ah, mushonga womudhara uyu unoshanda. Ndakutoshanda paye ndakushanda paye ndakushanda paye. Ah, ndagara gara ndokuzoona ah, mukabhodhoro muya umu makuita kunge mune kanyoka katikitiki. Ndichitarisa kuti apo tumidzi twanga turi tuviri utu twuva tutatu sei. Igore ripiro? 1976. Ndochitarisa kuti apo wanga uri kupi? Ndandiri muBelvedere. Zvakanaka. Ndichitarisa kuti kanhuka kari kuratidza kuti kari kufamba mukati umu, mafuta yakadika ka kakutya kakutanga kuchiuya pekare kuti ah, machikanhu kadii ameno kakandoitawo mistake yekupinda. Ndagara gara ndokuzoona kanhu kaye kari kuratidza kuti sei kakukura kapenyu kanhu aka. Ati achirega nditi sei ndibvise mafuta aya maari mukabhodhoro kandakatenga kushopu kaya kakandodaiwo kabhodhoro kacho. Chirega ndidire pai mubhodhoro hombe ndione kurasa kai kanyoka kari kuoneka mukati apa. Saka patanga ndikudira mafuta umu Kanyoka kaibva kadonha pasi. Ah, kakutofamba kakutofamba ndezombokatsika nebhutsu ndatadza kutora bhurumu ndikaloya akasi kumbofa katiza tiza kudaro handichakaoni kabuda panze. Ndabva ndagara ndikati kaita sei kaenda. Ah, ndagara hangu mazuva ndichishandisa mafuta yangu yaya kuti apa chiremba uyo akanga anditi kana kapera usaita sei ako wozorasa usarase mune mafuta. Ah, zvadaro zvinoti ah, kana kamanje kari kuoneka kunze kachindouya chiregai ndidzoke kupi kwandakaenda kuya ndobva ndachidzoka kuya ndosvikomutaurira zvikachinzi aiwa ndiwo utori mushonga wacho iyoyo kana wapedza mafuta ako uchazizimara uchaite sei hauchaoni kanenge katoenda oh, eh, alright bandadzoka pamusoro munozvidii zvamunoda kutora mese muri havane two mafoni havane one phone munoda kuti muzoita sei ehe iwe uri kutora ndezvemuri imwe chete muri imwe chete muda kuti zvizoita sei konzentraitai nezvo iwe uri kutora vhidhiyo ndiwe mhuri yenyu mese muchanopanana vhidhiyo iyoyo kumhuri kwenyu ikoko zvine zvakasiyana chii zvinotorwa nauyu nezvinotorwa nauyu tsanangurai baba ndobva ndadzoka kuya uko ndozosvika paya pandikuona panzvimbo paya patochinja apa mazuva andatanga kuenda paitwa nezvemaruva ndozosvika paya pakuona pakutoitwa zvekuwaka nokugadzira gadzira zvimwe zvinhu ipapo ndochibvunza zvikachinzi ano ah, shamwari vanhu vari kubvunza panapa isu takazosvikawo yanzvimbo pasisina munhu wakaenda kwavakaenda hatizomboita sei kumbozivawo ndandogara kuti kokuchaenda handichazivi munhu wacho ndiani ah, nombobvunza zita taindoti bazi kumaruwa kumaruwa ndozvataipaziva napo anga asiri chiremba wekuti anoita vanhu kuita sekuti anga atoriwo mushandi aindouyawo okupawo tumidzi twake itoto kuti amanga musina kumboita zvakaita muno mumba machongo ndobva ndadzoka kumba ndakushanda kusvika kwapo manje chinhu chiya chiri kutokura aniwo munhu wacho kukora chiri kutokura asi vanga vasingachione pese pese vachiona nenguva iri kure nenguva iri kure pari payadhi apa chichienda muheji chitodini chitiza uchishaya ah, ndagara ndagara iri kukura ah, pedza ndokuiuraya ndakutadza yakutoratidza kuti akukari manje patime unotoda kusafunga kutora kana chimuti ndipo unoona yakutokuvinga eh. kuuya kwandiri kuya ndototiza ndazosiya basa ndapeta uchienda kupi kumusha ndaenda kumusha ndarongedza rongedza mbasha dzangu ndaenda mbasha ndarongedza hamuna chinhu ndakumusha ah, mazuva mazuva ndiriko ah, ndakuona zvekare nyoka iyi ah, kamunyoka iyi yatoera kubva kuharare kuya kuno kumusha sei ida kwaya nepasi mpega ndakurongedza chene hmm. zvakuti apa ndandatova nemadzimai ndatoroora manje hmm. pandaenda kumusha 1989 ndopandakazoenda kumusha hmm. hayanyoka hombe kuita kwese kwaitika zvinhu izvi handina munhu andakabvira ndaudza kuti ndiudze mudzimai ndikati ah, ndikamuudza anenge akuziva ndo zvandiri tikazotadzirana panapa ka kureva kuti zvichabuda anenge ozototi ah, mune zvakati mune zvakati vanhu vonzwa chirega ndindozvizivire ndini ndega ndagara tagara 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 chikukura chinhu chiya ndikamboapa chaigara pai achandogarisanga apa tichiri kuno kumapombo uko aiwa vana uchiona mumba mm. kunze kwemukova ikoku nomukova munomusi kuti nditi pane munhu akambobvira wasangana nayo handinganyepi mm. so taindogara uno zuva nyoka dzinenge dzakandowanda wandawo musango asi iyo iyi kuti paka yakamboonewo nomunhu vachindotiwo nyoka yesango izvo handichazivi mm. svika tatama manje kubva ipapo patanga tachienda kwatiri pari zvino mm. ah, tavakakuya kutagara ya 99 ndopatakazotama kuno kumabombo tichienda uko ah, tagara kuya uko tagara kuya uko iri kundoonekwazve svikira yakutogara muhozi apa muri kunonzi kuchiye zvinozvo mabanze mabanze kumudzi mm. tagara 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 tukaiona mumwe musi muhozi imomo mumwe musi unoiona panze ndichidazve kuedza kuiuraya ah, zvichatogoneki ndokuuya kwayo inenge yatoita ukari asi kana usina pfungwa yokuda kuuraya haina unondoiona kuti iyo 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 zvisiri zvekuti munosvikirana padhuze zvekuti angotamba nechinhu chako ayo hmm. eh, ndomirawo ikokoko musi inenge yakandozviunganidza hayo kuratidza inenge isina hasha asi ukaita pfungwa da kuti ikanditore dombo iro ndipo unoona yachisumuka ah, tagara kakusha kaigara kari pandiri mwana ndino pamwe chanduruma pamwe chakuruma mwana kana kuti charume chii taindogara kuona umwe musi mombe yandomuka yakafa chii chaitika pamombe ah, hapana kurwara kwayaonekwa mumwe musi unondomuka una mbudzi yakafa mumwe musi unondomuka una huku dzakafa ah, chii chiri kuitika hapana muna kuziva tandogara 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 gore rino manje mwedzi wapera uyu ndopazoita mambara adzimai pese apa hamusati mavaudza adzimai pese ipapa hamusati mavaudza handisati ndavaudza mm. Zvadarozvo Payakazoruma mwana wemwana uyu. Yaruma mwana wemwana uyu. Wana baba awo wakafamba kuda kuya kotiudza musi wacho zvaitika kufa kwaita mwana uyu. Isu pedu pamba hapana kuoneka munhu, tati kokorokoza kuseri kwemusha pamba panga pasina. Vana baba ndiko kushoko rakasvika. Asi patiri hedu padhuze nepadhuze. Saka nazo unhu wakanga wabudawo here kana wanga waita sewo kunze kwadoka. Isusu hapana chataziva kuti pane chaitika muraini. Tagara paya patagara paya. Ini ndakatobva mukitchen kupinda mubedroom kunorara. Avo vabva vasara vano vasikana vari mukitchen. Patime yakazoti mhino dzavo nguva yeusiku ndopakachizofona manje mwana wemumwe munin'ina ari kuno kumapombo kwatakabva isusu. Akutotsanangudza nawipi nauye kufa kwemwana weuyu. Akuti ko ingasi hatina kuziva shoko racho. Uyu ukurewo kunde akuziva sei sei. Ava mai wozouya womba wochindudza ndaona kwaita sei kwadoka. Mangwana kuseni tomuka toita sei tochibva tandopinda munzira kuenda. Ndobva tarara. Usiku hwacho ihwohwo ndopa ndakazorota nyoka iri kutaura ndii ndaruma mwana ukuzviziva here. Ndati akwete anzi andozvandaita. Hana yakarova ndakutanga kutya. Zvii zviri kumboedza kuitika apa? Kwaedzawo kuseni. Mai vari kuti achirega ndoite sei ndoudze mukomana kuti ndiyo nhau yasvika kupi kumba manheru nefoni yabva kumapombo. Akati ati ndii ndarasa mwana mbani. Akataura kuti ndii ndaruma mwana ndiani? Ndinyoka. Inyoka iyi. Ikaya kunani? Yaitaura kuna ani? Kune inini. Zvakanaka. Uyu munin'ina weuyu ndiye akazobva achiuya kuseni kwacho nebhaiki kuti achitudza avo baba vati kuona kuti kwana baba mukuru hauna kuona vanhu kuru kuti hapana zvari kuita sei zvavari kuziva nokuti ava madzimai wavo vakanga vatoenda nechekare manheru yacho isusu pasina chataziva. Iyo ava mama vari kubva vakoudza mwanakomana wedu kuti ndozvaitika. Uyu mukomana ari kusvikawo pai pamba ndobva tatotsanangurwa nawipi nawe kuti achitora tese totogadzira kusimuka kupinda nzira kuya kupi kuya kunhamo iko tasimuka kubva taenda kunhamo kuya taakunhamo iko kuya taakunhamo iko kuya hapana zvakataurika zvekuti nditi ndazoti zvakati zvakati panguva iyi panguva iyoyo ta mutumbi wakanga usipo wanga uri kuchipatara mutumbi wakazouya kumanheru kwatodoka wauya mutumbi mumba tochitopinza bhokisi redu mumba kwauchibuda panze vanhu vakutandara havo vari kuchema vari kuchema vari mudzimba pakazouya vana nasavhira ava netudoro twavo tanzo mukundogara vamwe vari kuita sei vari kutodhakwa apa tapengera topinda panzvimbo yekurara bva ndandosimuka kuenda papi kuenda pari kunwira paya pa takutomwa hedu doro paya kwakumwa doro kwakutodhakwa mushure mekudhakwa imomo manje ndiri kunzi ndakazotorwa mamba kwedza nasahwira kuti ndichipinda mumba mune chii muri kuchemwa ndapinzwa mumba muya umu ndopakachizobuda mashoko aya ndakabudisa kuti ndii ndarume chii nyoka yangu ndiyaruma mwana uyu kubva zvarwadza chi munhu wese kuti ko sei baba mukuru vakuchitaura izvi zvakadaro izvi mwana Adarira zvinodzvimbani. Akataura izvozvo ndiani? Njoka ende yarasa mwana. Akataura kuti nyoka iyo ndiyaruma mwana ndiani? Ndini ndakataura kudaro. Udarira mambo yoma kuti njoka ikatotoma yakuuza ndabaya. Wakazozvitaura kumushure mekunge nyoka yatombokuudza kuti ndaruma mwana uyu. Hongu. Kureva kuti ukharira chadidi. Kureva kuti zvawaitaura zvanga zviri zvechokwadi. Zvanga zviri zvechokwadi. Ndataura kudaro izvo. Zvakanaka. So ini pache zvangu po kuti ndakazviziva ndozvandataura kwakandova kuomoka kwomunhu akadhakwa chichiva chokwadi mukati mazvo. Ndapedza nhamo yekuti ndizoziva kuti yakapera sei nokudhakwa kwana ndakaita handina kutoziva. Njoka paida kuuza ukataredzera. Nyoka payakakutaurira kuti ndaita basa uku wanga wakadhakwa here? Ipapo ndandisina. Njoka ngechiva njoka mani. Muridzi wenyoka ndiani? Ndini. Musene nkhani mukuibva. Mese navo muri kuinzwa here? Pana kabisa apa. Pane chivande here apa? Vana vache madhara vembangasi. Vana vemudhara uyu vangani vari apa? Vana vake chaivo veuyu. Simudzai maoko. Muripo vangani? Iwani. Anangu ambapona. Ko vamwe apa? Ini ndiri baba wemusikana akafirwa nemwana. Uyu mwana zvekare awa mukoma kwandiri. Zvakureva mukudzvibva. Asi zvakutaura we muri kuzvinzwa here? Pana pakunetsa pamwepo? Pane pamwe pari kunetsa here apa? O pamukunetsana. Kana kuti pamuri kunetsana? Uyu akutaira zvamukubva. Uyu ari kudavira zvamuri kunzwa nenzeve dzenyu. Pana panangu wo pang'ono pa pakunetsa kuti muneti apa panetsa o apa tiri kubvesesa. O bveseni mukubvesesa. Pane pamwe here nyangwe paduku zvapo pamukuti apa pari kunetsa kana kuti aiwa tine pamwe pari tisanzwisisa. Mukupupura kati mukutaura kuri kuita eh, baba venyu. Titarani. Davirai. Ukupatora baba yako. Zvekutaura baba vako wazvinzwa? Wabva. Ari Vati kudii? Ai, pamwe Paduku chete. Ataira chida baya nchani. Vati chakauraya mwana chii? Yavani. Yavani. Waibvisisa kutenga kwatachita. Wainzwisisa here matorero yavakaita? Ate yabaya kudzarira tinabaya. E, kusvika yauraya ende kusvika yazotaura kuti no ndauraya uko. Vari kunyeperwa. Mzukuru. Muzukuru. Ukureva namtima wonsene. Uri kutaura nemwoyo wese here? Tipitire tsokuru nankani. Tiwane kuenderera mberi nerwendo e, rwenyaya yako. Hongu ndikutaura nemwoyo wese. Wafuna nkani ndimari. Uda kuti nhau ipere. Hongu. Kuti ipere. Chakuyamba kutoma mukumbira mwe kuti sorry wakapera. Chokutanga tanga wakumbira ruregerero kune mwana wako waukarayira mwana. Tikutsudzure mtima wakachena. Sekuru vawane kukusunungura mwoyo wakachena. Mwoyo wachembo uchene. Mwoyo wakewo zvekare utambanuke. Mwanangu Peshi, sorry ndakakutadzira mwanangu. Ndokukumbira ruregerero kwauri mwanangu. Ukumuregerera chadidi? Ukumuregerera zvechokwadi here? Chadidi chadidi? Chokwadi chokwadi here? Iwepo mbodzibodziwo ufiti wakumbuka kusiya wo unopitira kutsogolo nakurodza waregerera uyu basi kumupira kwaudachita. Iyewe mumwe chetewe uroyi uhu wafunga kuti usiye here kana kuti uchiri kuendera mberi? Handichatozvidi sekuru, handichazvidi ndarega. Zvaipa pabonde. Ko zvaipira papi? Pokuzouraya mwana apa. Ndopazvachangarira. Mumwe wakuyamba kubaya. Ndiye wokutanga here kuuraya mwana weuyu waPeshi? Chokwadi. Mwabvisisa mwe vanangu mune mafara mure. Mainzwisisa here ukoko kana mune mashoko ekutaura mutaurewo. Mukoma Robert. Ndiri kuzvinzwa. Pakanyoka payakataura paya ichiti eh, ndindauraya mwana musati maenda. Makambotaura naye here kuti waurayirei zvafamba sei? Eh. Makangosiyana nazvo. Eh. Saka zvadaro wamakazoudza kuhama dzenyu ndiani? Hapana wandakabvira ndaudza. Eh. Ndakandozvinyarara. Eh. Chiitira kuti vanhu vanoti ndine chirombo. Eh. Zvinhu zvandaitogara ndichiziva ndini ndega ndinazvo. Eh. Pasina umwe hama kana ani ari kuziva kana mwana chaiye kana mudzimai. Eh. Hapana munhu akaziva kana shamwari kana sahwira. Eh. Hapana akaziva nhau iyi. Yaindova yangu ndega. Saka makazobatwa sei uno kwasekuru? Chii chakazoitika kuti nhasi muzozvipira kuti ah regai ndiite sei? Regai nditange kutaura nyaya iyi kumhuri yangu. Zvabuda pachena kane zvakaitika izvi. Nokuti dai pasina kurumwa kwemwana dai pasina kana chimbozikanwa kana kufamba pasina. Saka mwana azorumwa nenyoka afa, mhuri ndopayakazoti ngatifambei. Ndobva manobatwa. Hongu. Ndobva mabvuma nyaya. Hongu. Pana ane mubvunzo here kuna baba venyu? Ah, ini ndinawo mubvunzo. Inini mubvunzo wangu uri pekuti funga tichiuya kuno kutanga kuna sekuru. Baba vasati vachibvunzwa nasekuru vakapindura vakati shuwa inini nyoka iyi yanga yane nguva ichinditambudza. Maprofita aifamba ichibatiwa kunzi pamba penyu pane chirombo chiripo. Asi iwo pamubvunzo wandinawo ndekuti pachaimbofamba ichibatiwa pamba pavo nemaprofita aya waimboudza ani? Uku kwese kuuraya hauna kuudza munhu bako payaifamba ichibatwa nemaprofita yaimbobatiwa nani? Uyezve waimboudza ani pavana wavo vanawo kana muchembere wavanogara nawo mama wedu waimbovaudza here kana aimbozvinzwa maprofita acho ndiani? Nokuti ndomatsanangudzira akaita baba. Pakuudza kuti munhu wekunze hapana nokuti kana iwo wangu wana wacho waitiwo kwavanenge vari ikoko kumachechi kunoendwa kuya waitsanangupiwa tsanangudzo dzokuti kumusha kwamakabva kune zvirombo zvinofanira kubviswa. Isuwo tichiendawo futi muchinamato momo mama vanonamata waizvibata zvinhu zvipi izvozvo. Saka kufamba kwenguva kweseko kuti tanga tori mushishi kudai taona munhu anogona kutibvisira zvinhu zvipi izvozvi kusiri kwanana chiremba. Kwana chiremba vanhu vese vaikutya nokuti kana mhuri zhinji idzodzi havadi kufamba nzvimbo dzakafanana nedzipi nedzino vanenge vachiti ngatiendei kumaprofita. Saka tiri mukati mokumirira kuti tichaona anotipedzera dambudziko redu irori kubva zvasvika mukunonyangara kudai. Zvanyangara kudaro taya kwasekuru Nyangatai. Sekuru Nyangatayani wachibva watipawo gwara nekutijekesera mafambisiro echi ebasa mukusenza kwavanoita kubva tatogutsikana kuti epa ndopachaperera dambudziko redu. Saka dai isina kuuraya munhu maifa nazvo? Ndaita sei? Dai isina kuuraya muzukuru wenyu maifa nenyaya yeke? Nekuti chirombo ichi maichiziva kuti chiripo handiti musati matomboenda kumaprofita. Maenda kumaprofita vana venyu vachienda zvaibatwa kunzi kumusha kwenyu kune chirombo asi chinoda kubviswa handiti ndizvozvo? Asi vanhu havaivaudza veukama. Ndosaka ndiri kuti dai chirombo chenyu chisina kuuraya muzukuru maifa nacho. Tanga tiri kusvika mukufa nacho kusaziva kuti Mwari anozenge akutora nguva ipi. Tanga tori mushishi kuti tichagona kuona chimbi chimbi anogona kutibatsira. Muchivande. Wondouya pari pamba. Muchivande ka. Handiti. Aiwa pana ane mubvunzo here kuna baba? Kuna baba angu ine Pamusoro ini ndinacho. Toda kuti bvunzawo pana baba wangu kuti sei icho chirombo chenyu chakazosarudza kuenda kuuraya mwana weuyu chichinzvenga vana vevana venyu. Chakangovenga kuenda kune mwana weuyu. Imi mazukuru enyu aripo sei chakasarudza uyu uyu? Ipapapo sekuru ndovangatotibatsira. Aiwa ndokubvunza iwo baba. Daira. Daira. Ini ipapo handina zvandakaziva kuti sei chakaenda kozosarudzawo kumusha kweuyu kana kuita zvipi zvese zvakaita izvi. Mashizha abwera dzakusa. Asi chabva kubasa chakaya chikakutaurira. Hongu. Icho chaiziva here kuti uku ndekwehama yako rege ndiende koruma kana kuti chakangoruma kuti arege ndingorumiwa? Ipapo handina ruzivo napo. Kuti chaiziva hama dzangu here kana kuti changa chisingadzizivi. Mashumba wangu ne. Asi uye hama yako here kana kuti kwete? Mwana wamunenge naye mwana wangu. Tikadziva. Kureva kuti chaiziva. Tinapinda tana kumenya kumbari. Chakadii chakaruma wekunze asiri weukama? Chirabaya ngasi. Chakauraya vanhu vangani? Ari kundoziva wani chete. Hapana umwe kwatakambonzwa. Zvakanakai. Pamusoro sekuda kubvunza. Kona baba, patasangana nemi mimi, muri soba pamba tine musina kudhakwa. Muchiti mimi twana twenyu kukanganisa wana wangu kuyamwa mukaka tuchiita basa rekuyamwa mwana wangu. Imi maitaura kuti zviya zvine chiro chei pamaitaura mashoko iwayo. Kuchiti handiri kuona kuyamwisa mwana wako zamu hwane, rimwe racho ndere wana wangu. Ungayamwisa kachanga uchitadza kuyamwisa kasi dzangu dzichitadza kuyamwa kaka dzichiguta. Nepamusaka pekakasi here. Maireva kuti chii baba? Vaitaura vasina kudhakwa. Wasina. Akasika kutanga kwandiri. Munin'ina wangu baba mwana wababa avo baba mukuru wangu avo. Vakasvika pamutaura kudaro mwana kusvika napa kuyamwa zamu rimwe chete. Mumashure meiwavo. Baba ndaimbotaura maproblems. Mwana wangu ndichimuzvara akazotanga kuyamwa mukaka ane 4 months. Mukaka waibuda huwa uchibuda ropa ndichingoenda kuchechi. Ndikangobva kuchechi for zvatotanga. Asi ndikasaenda kuchechi zvobva zvamboti mire mukaka uchingobuda hurwa neropa. Dzamara zvazongopera unongoshandirwawo. Ndichiwadza baba iwawa ndichisangana navo futi vachiti handitozozviona ndiri muhombe. Ndozvandinoita izvozvo. Mira, waiti wasangana nedambudziko iroro. Ndibaba mukuru kana ndibaba munini? Ndibamukuru. Ndibamukuru. Waisangana navo vaudza kuti ndine dambudziko rakati rakati. Zvaitoita ini ndichitoenda kuchechi ka. Vasingatoregi kuti ndirege kusangana navo pastation apa paroad apa. Pajunction. Nyangwe ndichitoti ndikunzvengana navo. Vari sober. Vari sober achitomwisa mombe dzavo achitofamba muroad. Vachiti handikuona mombe dzangu idzi. Idzodzi idzi hadzisi dzega va idzodzi idzi. Nditoshandisa imimi. Toda kuti rega musati mapindura. Handisi kuti mupedzere mhuri yenyu nguva nasekuru. Kana mati muda kupona ndozuva rekupona nhasi. Kana mati hamudi tombodzokera kumashure. Kana zvinhu izvi maizvitaura muchiziva zvine chekuita neurombwa hwenyu hwamakanga masangana nawo, ibvai mangoreurura nyaya ibatsirwe pachena. Mwana ataura kuti muri sober musina kudhakwa, maitomuudza kuti wasvoona kandiri muhombe. Manyatsopabata ipapo? Ndakabata. Mashoko aibva kupi iwayo? Ipapa kutaura chokwadi pamberi paMwari kuti ndenge ndandoputirwawo here kutaure zvipi izvozvo kuti nditi pane musi hwani kutaura chokwadi changu pamberi paMwari pamberi pasekuru ndichitaura mashoko aya kwaari. Hama dzangu handina kana musi hwani wandiri kuti ndakataura kudaro. Kutaura chokwadi pamberi paMwari kudai. Ungandidzwa ipapo. Chero kwauri iwewe kune uyu kuti pane munhu wandiri kuti ndakambotaura naye todini todini. Uyu pane umwe musi unataura nhau yekuti ndakamuudza kuti unokupa murume kutodini todini ari kuti waima makadhakwa. Musi uno uyu pekare. Ndokuti ndichiti zvese izvozvi izvi ndakazvitaura kunze kuti kana unditi ndakataura ndakadhakwa pamwe ipapo ndingaita se ah, ndingadai apa ndandisina vaiti chii vakadhakwa wakasangana neni pamashoko wanditi iwe murume uku uchida basa rekuwazvarira vana vakomana kumba kwedu dzinza rakura here huya kumba ukauya kumba uchiti baba ndikuda murume kuti ndingatadze kukurara here inini ivo ndikatanga kuchema ndikabatiwa nevanonzi vamahofa ndowakandibata wakandibata vachindinyararidza hmm. chitanga kuchema kuti baba wangu shuwa nganditaurire zvakaita sei zvakadai ndobva vati haa mudhara akadhakwa siyana nazvo asi ndakazotoona kuti hakusi kunzi kudhakwa just because handisirini ndega vatori nevamwe futi wakataurira mashoko yapi iyayo wakati wandei pamusoro iyi awa mukoma wangu chaiwo chaiwo eh. baba mumwe amai mumwe Nhau dzinotaura mukoma wangu inini vanosvika mukuti tinosvika mukuda kupesana handiti inini pache zvangu mwanakomana wangu mukuru anosiira zamu uyu akashaikirwa nemwana asi mukoma wangu avo akazobvisa mashoko ekuti inini ndini mukomana mukuru mumba medu hapana mwana wandakazvarwa naye anoita chinhu chandisati ndaita pamba pangu. 2 mwana wangu Shingi ndiye muzukuru mukuru, hakuna mumwe muzukuru anoita chinhu chisati chaitwa nemwana wangu. Ndosaka mwana waSaini afa nokuti Saini atangira mwana wangu kuroora. Apa ini ndiri mukati mokushaya kuziva kuti chii chauraya muzukuru. Mukoma wakataura mashoko iwayo, ndakambogumbuka kusvika ndikambowarova ndikawati right imimi zvamuri kuti mbudzi dzadya mumunda ndichakubhadharai kudya kwaita mbudzi imimi moisawo muzukuru wangu apa wakaenda kwasabhuku ndikawarambira ava wari apa wakataura nemuromo wavo saka hamene kuti kuputirwa futi here kana kuti kwete wawanenge wachiita apa tisati taziva kuti mukoma wane mitoro yakadai kusvikirana tazoibata saka takatoona kuti ichokwadi hama yedu ndiyo iri kuita sei iri kutipedza uyezve tikatarisa kuvana vakafa hakusi mwana umwe chete akafa hmm. vana vakawandisa vazukuru vafa inini pache zvangu ndine six vazukuru vakashaya hmm. handitika asi kuti ndiite simba rokutsvaga handiri wani handiti ndikatarisa mugirazi umu ndakaona vazukuru vangu ndakavaona kusanganisa newandapedzisira kowiga kukotwa ndakamuona mugirazi mukoma ndikavaona handiti baba chaivo ndikavabvunza baba akakubayai ndiyani wese vanhu vanga varimawo baba wakanongedza mukoma ava netsvimbo baba wakafa mugore ra 2010 handiti asi wakanongedza mukoma wazukuru akafa takawaona nevamwe kusanganisa nehanzvadzi yangu ndakaiona saka pamabasa aiitwa nechirombo chamukoma akakurisa akakurisa nokuti dai pakanga pasingati chinhu ichi chaishanda apo umu mugirazi takaiona nyoka ipi iyoyo dziri mbiri nhai mukoma wemhuri pamakanotora zvinhu zvenyu izvi mishonga yainzi mati yakanga iri yekuti muwane basa chete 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 zvazopanduka kudaro imimi mazvitsvaga mega handiti mega pasina mhuri dzenyika zvakanzi chii kwamaifamba kumapostori nekuchii because muri kunzwa mafiro ari kuitwa mumhuri menyu maanzwa ka eh, imimiwo semurume maona kuti mafuta angu aya yandaida kuzora apanduka chinhu chakatobuda chakatoenda makazvitsvaga mukazviwana ende makazviwana zvakanzi chii zvainzi zvinhu zvokukandidzirwa zviri kuuya mumusha mako imo aiwa imimi mushonga wenyu mataura kuti zvakanga zviri zviviri mubhodhoro tomataura vamazona zvaa zvitatu mukaona chirombo chichikura ndobva maenda kunotsvaka munhu akakupai ndobva maona asipo Ndibva matanga kuzozvitsvaga maamega kuti zvino nyoka iyi zvachabuda chakatiza kureva kuti ratoo dambudziko randanaro mukati meupenyu hwangu. Hamuna here kuenda kunozvitsvaga kumapostori? Kumapostori kwakazova kundoita kundoudzwa kuti mumusha mako mune zvirombo zvida kubvisa. Makanga maenda kunoitei kumapostori? Kunonamatawo. Kungosimuka kumba mukati ndakunonamata. Eh. Kundoenda kuchechi. Pamusoro sekoneka kuganhira. Baba watsanangudza wati zvoni iwo hawatoendi bane kuchechi hanzi mama ava nevamwe vanasikana ndovanoenda kumachechi ndovaifamba vachizvinzwa havachizouya vachiudziwa kunzi pamba pane zvinhu saka isu toda kuziva aizvinzwa vacho Mweya akaiona yeka nemaso. Eh. Iwe wega nemeso ako wanga usingaioni here nyoka? Ndaiona. Yes. Kanyabezi ukapita kwa profita ukapita kayangana chiyani wewe ukaona. Saka kuvaprofita wainotsvakei iyo nyoka waiona nemeso? Eh. Ukapita kayangana chiyani. Wainotsvakei? Taizoenda mai nokuti ukaramba vana vachikuudza kuti pane zviri Newe pamadhara vachita vachikuru. Iwe mudhara wa munhu mukuru iwe. Nkhani ukuibva iyi. Na uri kuinzwa iyi. Uya kuzvichita kuti akuona yeka namaso. Uyu aita zvekuona ega nemeso. Nekuyamba kwacho iri mugarafa akabzona. Kumavambo kwayo iri mubhodhoro aiiona. Ate kufika aichose mugarafa apo. Kusvika aibvisa mubhodhoro adzoka zvekare kun'anga. Pese pa akutama ikumulondola. Pese apa achitama apa achinogara pa nyoka ichidi ichitevera. Apita kayangana chiyani kwa profeta. Saka kuvaprofita anganotsvakei? Yabaya yabwera dzamuza lini ndabaya. Yauraya nyoka ikadzoka ikauya kwaari ikati no ndasiya ndauraya uyu. Ayangana chiyani kwa profeta. Kuvaprofita unganotsvakei? Iye kumuza. Iye nyoka ichiuya ichitaura kwaari. Zviri padecha? Hazvisi pachena here izvi? Zviri pachena. Ndinoona kuvaprofita kwanga kwakuendiwa kwakuri kwekuda kuzerera ava kuhwandira ava kuti zvindozi ha chiro chandouya mumusha ava vasingazivi kuti baba wakaromba. Eh. Taura hako mwana. Iwe wanga une mashoko taura tinzwe. Inini sekuru inini pachezvangu kumasowe ndinoenda handisi hangu munamato wekumasowe asi ndinoenda kunobatsirwa kunyange nanasisi wangu tese hapana asingaendi kumasowe. Isusu tichienda kumasowe kudaro taigara tichiudzwa tsanangudzo dzekunzi pamba penyu ndiri kuona pane zvinhu zvakaombererwa ipapo. Zvinhu izvi zvakaombererwa nemunhu weukama asi munhu weukama uyu kwaakaenda kunotora mishonga yake akasiya anyoresa zita rababa wenyu nekuti kana mangwana pakazenge pane chinenge chaakunetsa baba wenyu ndo vachanobatwa chinzi ndiwo muridzi wezvinhu asi nyaya iripo ndeyekuti wapfekedzwa fesi yekumunhu akatora mushonga azvivharidzira nefesi yababa wenyu. Pakutanga taenda kuchechi tikatonzi a ah, nyaya iripo ihombe dzokai munotora vabereki venyu ndovatsanangurire imi maita vana kuti ndikutsanangurirei munoremerwa nazvo. Tikadzoka kumba tikatora baba baba wakaudzwa nyaya yekunzi baba ndiri kuona pamba penyu pane zvinhu zvakaombererwa asi munhu uyu kutaura kwaakaita kwaakatora mushonga akati inini kuti ndizobhadhare mishonga iyi handizoikwanisi nekuti handina chekuti ndinokwanisa kubhadhara saka ndikazviisa pamba pamukoma apa mangwana zvichazenge zvaakunetsa mhuri dzese saka tichazobatsirana kubhadhara mishonga iyi isusu hatina kuendera muprofita umwe chete. Imi matikana tapita kutsogolo. Imbomira tisati taenda kurefu. Mutapita kwaprofita. Makaenda kuvaprofita. Vaviri atatu ana ashanu. Vanga vaprofita vaviri kusvika kana vashanu. Kuda pazvikodzikodzo izvo. Wakanzwa zvimwe chetezvo. Zvimwe chetezvo ah, sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Mashirere uno. Asi nhasi uno. Muprofita lini? Hapana muprofita. Oh, nyangatayani. Kana kuti nyangatayani. Uya kureva yega. Uya kutaura yega. Iwe kuchita kureverwa? Iwe kuita zvekureverwa here? Kuti ukaiona nyoka iyo ukachita izvi ukachita. Kuti nyoka waiona uchidai uchidai nekubatoro yawakaita. Unachita kureverwa? Wakaita zvekureverwa nomumwe munhu. Ukunamisirirwa? Ukunyeperwa. Tsutsuka kana mwana wako adzite nzvaka. Sununguka kutaurira mwana wako chokwadi azive kuti chokwadi ndezvababa. Apa ari kutaura shoko rokuti anzi kwakanzi kune ukama akaomberera ndizvozvo here nyoka yakutaura muzukuru yakaombererwa Yaukaona iyi. yaungachiona yanga iri mubhodhoro yakaombererwa Eh? Yatorwa nani Wabva mwana. Wazvinzwa iwe? Payakauraya mwana yakauya yakati chii? Yakati ndatumwa nemumwe munhu here kana kuti ndeye ndini muridzi muri muridzi wayo? Udzai mwana uyu. Udzai mwana. Mutaurire. Mutaurire. Uyu ari kutaura kuti hanzi zvoni pane munhu akaiya kozvitora akatora mushonga achiti pakubatsira tozo pakudzorera tichabatsirana namukoma just because ini handikwanise kuzvidzorera ndega nekuti munhu uyu haana chekudzorera nacho saka watori nemunhu waari kutoziva wanga achitonongedzwa futi kumasoro ikoko. Iwe pauri kuponyeka. Iwe waona kutadza. Udapita kwa profita. Wakaenda kwa profita. Vakakuudza zvandaleva. Vakakuudza zvavakataura ivo. Baba vako apana mpano ndampata mpano. Baba vako vauya pano sekunyangatani vamubata. Ndampata kuda kana lini? Abatwa ende haasi kuramba. Ne apa ukana lini? Nanhasi uno haasi kuramba paari papa. Panango kumbuka nokunamisira leo kuti pai mukunamisidwa. Kana uchifunga kuti sekunyangatani vari kumunyepera, chibvunza ti baba mukunyeperwa here? Bvunza nemuromo wako vadavire. Aiwa Aiwa inini handisi kuti hangu vari kunyepa asi ndandichiedzawo kutsanangura zvandakanzwa saka ndaida kubvunza kuti zvatakaudzwa kumaporofita izvi ndidzo here ndiyo here nyoka iyi kana kuti nyoka iyi ndeimwewo panewo zvimwewo futi zvitoripowo zvakaomberwa sekuudzwa kwatakaitwa hatina kuudzwa nemuporofita umwe chete maporofita akatiudza nhau iyo akawanda kana kuteni chaiko anosvika Ine lero uno ndine mbudzi ndine nekumi awiri atatu Sekuru vari kuti inini nhasi uno ndiri one handisi vaprofita vashanu vatatu vaiva vamutaura. Ndine ndeka uyu nampara. Ndamubata uyu ndiri one. Iye akutaira. Iye chokwadi ari kuzvitenda. Ende mese muchizvinzwa nenzeve dzenyu. Haasi kumanikidzwa. Iwe ndikugosva. Iwe ukuchiiswa here? Ukutaira nantimonsene. Uri kudavira nemwoyo wese here? Ufuna zvimari nantimonsene. Urati zvipere nemwoyo wese here? Ndikubva mwana wako afuna kuera mambuyo. Ndiri kunzwa mwana wako ada kudzokera kumashure. Ari kukurambira mwana wako. Zvakanaka. Mapashita amanga mbani. Mabhega aya asunga ndiani? Pana munangu akunyamurirani? Pane mumwe akutakurira here? Mafika kunkuno pana munangu akupatirani? Masvika kuno kuno makubatira mabhega enyu here? Zvakanaka. Iwewe inochera mvura mudhishi. Amai mwana achitora mvura achimbotaurai zvamunoziva panyaya. Inotora mvura mudhishi ndokugezera maoko. Ini nezvenyaya iyi kungozivawo kugara mumusha wakamunyaro nezvenyaya iyi wari kupupura wega inini handina chandinoziva kutaura chokwadi eh. ndofunga muri kuzwa pawakatanga kutora mishonga yavo ndandisati ndamboroorwa naiwo kusvika ndigarewo naiwo mm. kusvika ndisvikire pandiri iko zvino mm. handina shoko rawakambondipa nenyaya yemishonga yavo mm. saka zviri kutonga kutondinetsawo mukati mehana kuti ndozvanda zvaiitawo murume wangu ndichigarawo naye ndikutotanga kutozvinzwawo nhoroondo dzacho Pari zvino izvi handina chandinoziva nenhoroondo yawari kutaura kana chimwe chete ini kungozivawo kugara mumusha make hmm. ndichindogarawo semurume wangu ndiri mukadzi wavo handina chimwe chandinoziva nemishonga yavo Baba musuyo atanga apedzisira iwepo muzukuru muchiti iwewo muzukuru maudziwa nenyoka imimi Baba wakataura wachiti ndakavaudzawo kuti ndozvataura nyoka iyo kuti inini ndaenda kumba uko ndapara mhosva ndakakuudzai. Pakauya mutumi uyo wakatuma kumba uko wakataura aiwa ndinoda kutaura nhau yacho. Pakauya mutumi wawakatuma wakauya kumba uko wakatanga kutsanangudza futi sezvauri kuita izvi achitaura kuti inini ndakataurira vakadzi vangu ndakasimudza maoko pazero vanhu kuti ngawataure chokwadi awana umbobvira wanditaurira kuti kwazi amai ndawaudza awa wari apa ndosaka ndiri kuti kundoziva wakugara musha makamunyara ko zvekuno izvi mama patakabva kwasekuru wakambokutsanangurirei baba iwe wachiti ndikasvika ndikuudza mudzimai wangu kuti tichene tese makawaudza here baba mama kutaura vakataura kuti ndo zvaitika kupi iko kuye Wakazvitaura kumba wachindotsanangura mhuri dzavo dzese dzakagara neniwo ndakagara wachitsanangura ndo pandakatotangawo kunzwa mashoko ekuti murume wangu ndo zvaari pese pa hapana zvandinoziva zvaari dai ko zvaari kufamba vachitaura kuti ifeki baba wakanyepewa kuona tumari twedu kunyepewa baba ifeki kufamba waitaura ndiyani ivo vasikana venyu ivo vari kunzwa vari kutaura mashoko mukanzwa pamusoro vasikana mukanzwa vasikana mukanzwa mashoko emumasaidhi amwe mashoko anotirwisanisa mukugara apa pane uyanga pakati apa chokwadi apa pane uyanga pakati apa saka munhu unongogona kutaura zvaanoda kuti uyanga ugare hwakaita sene hwakadaro zviripo zvisipo sekuru zvinobva zvangowedzerwa semunhu uri muyanga kudhara handiti hatisi kuramba uyanga hwangoti wari kuzvitaurira ga wasi kutaurirwa nechi nemunhu asi isisu takagara naye kutaura chokwadi handina shoko randinoziva handitorina kana one iwe ipopo mufunika usambikiwa mhepo dzakaipa zijoke pano iyewe zvekare uda kugezeswa mhepo yakaipa itaramuko pauri zvekare pandiona mhepo yakaipa zvekare eh, yakakuremedza panyama pane nhau yechigunwe chikuramba chichikunongedza zvekare wapanzwa atei mpatanzira kufika kumazi yakusambikiwa kwachi kwachitanda nhau iyi inopedzisira yaguma yabatana nenhau yemvura yagezeswa chitunha ibe nenjira yadapita nayo mashi tiimisini tiribe kurera nkhani imweyo timaleni itsvi haina nzira yakaonekwa yakafamba nemvura yechitunha. Asi nhau yose kureva kuti dai ngatimbomirai titange tipedze nhau yemabhegi aya. Iwewe panangoudza funa kutsudzurwa mbonzubwera weka. Iyewe Lero nekutsudzura. iyewe kana uchizodawo kusunungurwa kana kuti ucheneswa unozouya wega Uchoke pachala ichi. kana kuti nhasi chaiye sevavanogona kukuchenesa asi kuti ita kuti ubude panhau yekunongedzwa. Inini ndinotenda sekuru kana ndiri mukati mekunongedzwa ndinotenda ndichenesei sekuru ngekuti kana ndisingazivi kuti ndakaita sei ndinongofambawo semunhu panyika saka kana sekuru maona kuti inini ndakasvipa ndinokumbira kucheneseka. Zvakanakai regai sekuru vaite basa ravo. Sekuru kune nyandi ine moto yangu inenge yakuekotopera chiito opene yenyu ndoteta. Sekuru right makwanisa kuzoma nenyu mazotipa. Iwe uya ukuzvisa. Ane ayo. Panga padhuze ipapo. Mama ngameka zvese nezvi. Masunga mega zvese zvanditi. Vangozvisa vasunga. Sekuru. Pane ndakuzana mumangiro mudo. Ndiani akakuudzai musungiro wetype yamakaita iyi? Napoli chitawe. O maiti chirege kutiza handiti? Takambouya paya vanhu nosunga newaya. Nikofu. Mbani. Pita tsokoro. Pinda uya ugare kuno. Iyo iri apo. Sera. Chose. Shimise. Zvimusha. Njoka. Ikamasi. Musavhara muchini. Uyangana wane. Muri kuona kana kuti kwete? Pana panangu mabisiwa. Pane pamwe here pamavanziwa pamusina kuona zvakanaka? Tiri kuona. Tengereni saka. Kufuura ndizvo. Vana vacho mukuyangana? Vana vake uyu muri kuona here? Vamwe vacho vari kupi? Musikana yari. Vangani vasina kuya? 69. Iwe ukuona? Uri kuona here? Tarisai kumberi. Wavharwa here? Palibe paone pakuona bwino bwino. Pane pamwe pausina here? Mukunyatsoona. Kuzoita takumberi uko taziva kuti muridzi wechinhu ichi ndiani uyu. Because hachina kodzero kugara nemunhu chinhu ichi. Kuzoita takumberi. Hatigariwe nacho usati kutaura. Because tazoona vakutiza muchibva munzvimbo yenyu yakunobva. Chiri chiki. Ndezvatibachita tibachosa padecha. Ndizvo zvatinoita tinobvisa pachena. Mwenzeni muchisisitiri. Mese muchiona. Tichitandizana. Tichibatsirana. Kuchosiwa kwaizvi ndekule alini kuti nkhani ya mara. Kubviswa kwezvizvi hakusi kureva kuti nhau yapera. Kumara nkhani kumara ufiti pana munthu uyu. Kupedza nhau, kupedza uroyi pamunhu uyu. Nakutima imfa. Nokudzima Nakutima chala. Nokudzima zvigunwe. Kwete kugara uchingonongedzwa chete. Wakawakumbuka kuchena na mtima wansema. Ukafunga zvokuchena nemwoyo wese. Chena. Chena. Rega nikhale pansi mukakhala muna mafala ndifuna mulere. Chirega sekuri vagare pasi kana mune kutaura motaura. Mashire vane muchibate titandizana. Asi taurai muchidimbu sekuri vawane kukubatsirai. Pana zinji. Pane vakawanda vada kubatsirwa zvekare. Panango palibe mafala palibe. Kana pasina chokureva hapana. Mafala. Mune kutaura here? Ndinako sekuru ndaziva muridzi wechirombo ichi. Totanga dare futi. Hatifani kudzoka kumashure vazukuru. Regai ndikubatsirei ndisvike panguva yekupedza uroyi apa. Mukachoka panje apa muchiteteri. Kana muchinge mabuda panze apa moita sezvizvi. Mwenzeni nakubatana. Mese mobatana. Muyangane tambara. Motsvaka jongwe. Mbudzi. Mumwe chete. Tikonze nkhani mari. Nhau dzigadzirwe dzipere. Panze apa. Konzekerani zvimwezvo. Chiendai munogadzira izvozvo. Napoti kutukwanana napoti kulatanana. Musatukane kana kunongedzana nongedzana. Sekuru vakuti ndini ndinopedza nhau yacho. Iwewe panango mukaziwe panangofuna kusambika zvimari zvimalembo nekusambika pombani zvichita. Iyewe mukadzi kana kuti kana ufunga kucheneswa nasekuru ugezeswe zvipere. Sekuru vakuti ndinogeza pano zvikapera. Ndinongedzwa ndinoda Uchitira kuti kuchenesiwa zvibvi. sekuru. Iwepo ndiwe mbari wakazi. Iwewe ndiwe hama yemukadzi uyu. Ndikamuchosera zvipatupi rache iye akufuna lini. Handingamubvise zviri panyama yake iye asingadi. Tichita lini zvimwe zvanyama. Hatiite izvozvo isisu n'anga. Tingakumana na mfiti 10 Tingasangana nevaroyi vakaite 10 kati vangani. Kana munzira patofamba umu. Patalini ayi. Hatimubate. Chosa muntu afuna chosererwa. Tinobvisa munhu anoda kubvisirwa. Mazvinzwa? Ndatofara ndizvo izvozvo. Ndoda kuchenesiwa sekuru sekuru ndoda Zvakanaka, kuchenesiwa muzukuru. ndiri kunongedziwa sekuru kotora baba wangu kumba uku kunongedziwa Nekutandiza zvimara. Ndinokubatsira zvinopera. Ndinotenda sekuru. Kukonza kwatambarayo chimara zvotambarayo kuchikonzi wambo. Kugadzirwa kwejongwe tichipedza zvejongwe zvichariwa kubatsirwawo newe zvekare. Nekumwikwa nokunza idzi dzinza ponda kumweko pomwe. Kana kumba kwenyu kwacho tsoka dzasekuru dzichazogona kuzotsikawo ikoko zvekare. Dzamare nkhani. Tozopedza nhau dzacho. Zvimare zvimare. Zviperere futi. Ikani manja musudzuke. Chiisai maoko kuna sekuru mutambanuke munotsvaka jongwe nai. Zvakanaka. Ndicho chirombo chenyu here baba chabatwa nasekuru? Ah, uyo anga andiwo shamwari wechirombo changu chakabatwa kare. Alright. Oho. Nasekuru wakatsanangudza vanhu Ehe. kuti hongo uyo auya asi Mhm. kune atiza anga kutouya kuteerawo shamwari Eh. haasi wake ba uyo Eh. but sekuru vachitaura kudaro mudare muno. Chiri chani? Ichocho Eh. chakandonziwo chemutombo. Aya chakasvedza zvimwe changa chiri chani? Chiri changu. Okay. Da kuti vana zvidzike mbichana mbichana. Because zvinoitika pamhuri ka vanenge vasiri affected vaya vaya havazvigamuchire havafirwe vanoroorwa zvupenyu hwavo hunenge huchifamba zvakanaka asi kumhuri dzine vamwe vana 6 vari kufa ndo vanenge vachirwadziwa saka vanozvigamuchira asi ava vanenge vasina kunyanyotambudzika nematambudziko aya zvinononoka kugamuchira ndosaka tiri kuramba tichikubvunzai kuti imimi mutaure nemuromo wenyu aiwa ini zvandacheneswa kudai ndanzwa kusununguka ndindokumbirawo hama dzangu ruregerero kwamuri hama dzangu ndipeiwo ruregerero zvakanaka Apa sekuru taida kuziva muridzi wenyoka chaiye just because ka mangwana pachaita kunongedzana apa nekuti Vazukuru, yanzi sekuru shamwari vari kuti dzazvikanwa. vazukuru musamhanye kupinda pamberi kudarika sekuru nhau ikutaurwa muri kuinzwa Apa vana mweka mweka pamwe pamukawengana apa. Vana mega mega vamugona kuvengana Nekuchoka ipapo. mambuyo mukavengana. Kubva kumashure kwacho ikoko maitongovengana. Kuvengerana zvinhu zvakuti Muchivengerana zvinhu zvakatorwa nevakuru. Ndikayangana wepo nauyu mukupesera. Ndichitarisa iyewe neuyu hamutonzwisani. Mweya nachiyanadzo machipaya chakutaira. Iyeyu uyu pamwoyo pake zvi andori negodo nazvo baba vake vari kudaira. Zvinhu pamwe zvingamusokoneza kumupitisa njira ndiyo. Zvinhu zvikaita zvaitomukanganisawo iye zvichimufambisa nenzira isiriyo. Palibe chabwino chikumendekera. Hapana chakanaka chinoendeka paari. Afunika kugonzera. Anotoda tobatsirwa. Ngati kugonza kwandikufuna kuchitako. Sekubatsirwa kwamuda kuitwa. Mwensene mugwirizane mupatane kuchita. Iyemi mose mubatane muite mufambe muri mugwara rimwe chete. Muchite mbomba bose. Muite mhuri imwe chete. Napoda kumbare akuchita kuyangana. Kwete kuti vekunze vaite zvekuwana pokupinda napo. Nzvolini pesha. Handizvo paukama. Mapezesa? Mapanzwa. Patanani mukuite munjira imwe. Batanai mufambe munzira imwe chete. Palibe kukumbukirana. Pasina kufungirana. Lero ufitira umara. Nhasi uroyi uri kupedzwa. Tayangana pamwe kupona. Tikuzotsvaka mangwana tiko zvakubva nepapi zvekare. Sudzukani. Chitambanukai. Chiisai maoko kuna sekuru. Chibuda panze. Amapedza sport kuri. Zvakanaka. Agonesa.